Zvakaoma kani nai vedu wee Nick Mangwana uya obuda achikumbira ruregerero kuzvinhu zvaanosimbobuda achitaura apa zvinhu zvimapropaganda zvavanenge vachitaura nerubbish nonsense dzavanoposta. Iko zvino ave kunyora kuti zvoni I'm sorry guys, I happen to be human and make a lot of mistakes in both my professional and personal life. Sharing photos is just one of or many that I make. If you find this fallibility very offending and disappointing, I can only apologize for it and all other future mistake. Nyaya dziri kuitika apa dzakawandisa hama dzadiwa. Tikada kutarisa vaniki Mangwana ivava ndivo vamwe vakanga vakapostawo nyaya dziya dzekomukomana ukunzi Maxwell wekuuya achitaura kuti ndini ndakagadzira mota iyi, ndini ndakatoitanga patsva ndikaigadzira kubva painotangira nezvimudhudhudhu zvaakauya nazvo. Asi vanhu vakazoti aiwa izvi zvinhu izvi zvakatotengwa kune imwe nyika. Saka Nick Mangwana vakatanga kutaura zvakawanda, vanhu vachizomuseka kuti iko zvino sei mazodhilita maposts iwayo. Asi imimi ndimika permanent secretary of information wenyika, saka sei muchizosangana nematambudziko ekusenda zvinhu zvisina nebasa rese zvakaita sezvizvi. Saka iko zvino ave kukumbira ruregerero kumacitizens eZimbabwe kuti ndinoda mundiregererewo. Apa vanhu vari kuongorora, vari kuona kuti haana kumbobvira zvakare akakomenda nyaya yekwavageza vageza Blessed Geza avo vakanga vari kunetsa mazuva iwaya atadarika aya. Haana kukomenda kana kutaura nezvayo, ende vanhu vari kutaura kuti pamwe zvichida vanenge vachinyatsoziva information chaiyo yezvinhu zvinenge zvichiitika, ndosaka vari kuramba vakanyarara ivava ana Nick Mangwana. Saka hama dzadiwa, zvinhu zvacho zvemuZimbabwe zvakaoma, zvakuda kungogara une data sure, nekuti ukaona vanhu ivava vave kukumbira ruregerero vave kutotya kuti pamwe zvichida vanogona kubuda muZimbabwe anytime zvayo vachimhanya, ende vachimhanya zvakaomarara pasina kana anozombovadzosa muno. Ende vazhinji vacho vanozivikanwa kuti mhuri dzavo dzagara hadzisi munyika yeZimbabwe futi. Saka ndo zvinhu zviripo hama dzadiwa. Kana uchangosvika panapa kari kekutanga, gara walaika wosubscribe, nekuti nyaya dzicharamba dzichingouya dzichibuda pano, ende muchadziwana nyaya dzese dzinenge dzichiitika kusvika maguta, zvinhu zvinenge zviripo paground. Ndo zviri kuitika, ndo zvinhu zviri kutaurwa naNick Mangwana iko zvino, kuti mundiregererewo pane zvandinomboita matambudziko ekusheya zvinhu zvisirizvo. Pamwe zvichida anogona kunge atsunywa nzeve nepinjisi, nekuti vanhu vavanenge vachishanda navo avo haiwa havatombotyi kutadzira vanhu zvamuchose. Ndo zvimwe zvezvinhu zvakaongororwa zvikaonekwa kuti vanhu ivavo havatombozivi kana chinonzi kunamata. Kuvabvunza kuti kupfugama havatozivi kuti vanopfugama sei, havatozivi kuti chero kukanzi kumabvazuva ndekupi. Ndo zvazvinongoita hama dzadiwa. Zvakaoma mhuri yeZimbabwe mufunge.